Ndikuona kulira mumaso misozi ngerera. Ndikuona kuchema mumaziso misozi chiyerera. Kulira ungalire. Kuchema ungachema. Asisikula kupona siku moja. Asi zwaro kunzi wararama kana kuti warapwa izwa wani. Mufana? Ungati ine ndachoka rumwe ndapitawo kudzipe kwata kwino asi rero zvamara. Andu ngati ndabva uko ndaneta kudadikita ndifambira nawo iye. Asi nhasi panapa ndikubayo zvikuperera. Moyo kuita faith. Moyo wako munoda kutenda kwako. Ande Tinotenda. Penango kudzikana kwera kwaita pano ndokwana wanje. Hanzi kana usingagutsikana kuti uchapiwa mushonga unoshanda kana sekuenda ako panze Ndinogutsikana sekuru. Apa ndikangana wachita masiku nawo kuvhevhere kumasiku na mama. Anhu vane nguva refu. Funga kwani. Anhu vane nguva refu muzukuru. Uchitadza kuita zvinoitwa nevamwe vakadzi zvokuiterera. Urada kwanza na mtundu. Anhu vanokurwa tsoka nemumvurumvuri. Kukonza zvavira. Zvagadzirwa. Ufuna dzazi kuti waone. Anhu ndauziva kuti zvirikubva kupi. Tinotenda sekuru. Ndikana ndayamba kureva ndifuna ndikupasa mangwana. Andisati ndataura kuti zvirikubva nekupi, ndakupa mushonga. Usanze nakuona. Utanga kuchaya nekurutsa. Uchiza venene yakuipa mutupi. Ubvisa tsvina yese iri mumwiri mako nomudumbu. Kuti maudzazi kuti kana Mangwani ndoziva kuti zvirikubva nepako. Pinangwana nangofara kufuna kureweka. Pane kana une rimwe shoko rauda kutaura wega wakazvimirira. Kuyamba kumatenda ako. Kubva watangira uhera hwako. Kureva chadii ndikutandize. Unotaura chokwadi ndokubatsira zvakanaka musikuru. Tinotenda sekuru chokwadi. Chita disculpa. Ichita pamusoro isekuru. Pamusoro isekuru. Ndiwani. Ndiwani. Ini ndinoitwa Ana Mutsvangu. Unogara wani. Ndinogara ku. Ndinogara kuWaterfalls. Reva nkani yako ti. Anditaura nayo yako ti. Izvo ndareva ndinanga nkani yafambira. Izvo ndataura haisiro nayo yafambira ere musoro. Ndizvozvo chaizvo sekuru. Ndizvozvo chaizvo. Chizazikiza wega. Chizazikiza wega tona. Nhau yangu yakamera yakadai so. Ndine makore 40 ekubereka. Asi handisati ndamboroorwa. Kana ukara muyu kana ukara muyu. Kupumbura nomunhu masiku yese ukarati. Rana wakogara mushande. Handisati. Ukarati. Ausati. Handisati. Vida toko. Tiendera mberi kutaura. Saka kubva pandakapedza chikoro handisati ndamboitawo imba, handisati ndamboitawo mwana. Apa ndamumakore 40 ndakuda kutopinda mu41. Saka dambudziko rangu ndomamiriro arakanyanya kuita kuti kuroorwa kwacho kwatoramba kana kumiswa murodhi zviri kutoramba. Plus nedambudziko rakanyanya kundibata nderekuti kunguva yevakadzi kumaperiods kudanangiwa wasungiwa wana vinda nozi andu wane 20 years usati wazviita 2019 kuma 20 koko zvechidaro. Saka zvinhu zviri kundinetsa. Saka kuwe ndikakukonza ukapinda musikana wama unoita zvani?
Andora tinonda kugadzira wakatanga kuchiitirira iwe unoita sei? Ndinofara sekuru, ndinotenda kwamuri. Ndokutoneta ndaona nhamo ndafamba zvaramba. Waenda maprofita zvakanga. Waenda kumaprofita nemudzin'anga zvaramba. Asi pawabona pano patatsva vanhu. Andora pano patatsva. Utatsviwa vanhu vobva. Andora kupera daguru rako pana. Umafara? Ndinotenda sekuru. Ndinotenda. Iwe vachibvira munafara. Mukomana kana pamwe une chokutaura. Ndinenge ndida kuti zukuru angu sekutaura kwaita kuti dambudziko iri ataura kuti rane makore akati kuti kwaifamba kwacho zviri kunzwo chii kwetsikwa kwatama kuzoti Kadaifamba zvaingozvi wakagadzirwa musha menyu mune chirimo waingobata zvinhu zvakasiyana siyana pano neapo. Vabereki vapenyu Vabereki havasi kwasara amai chete kati baba vakashaya last year. zvine apa ndikana ndapedza pasiperi pano kuti ndikanochokaboni pasiperi apa Azaina sata sangu pakiranga kuti ndoona kuti nawe kubva papi chete. ava ndivanafaraisa Ivava ndo vanenge pane mashoko ese anobva ipapo. naaka muna pachakaona Ndakamukomana kwakuona. ndikanondoza kana kuti dzikusvokaboni adakonza ndiuponi dzochoka Anondoudza kuti zvinhu zviri kubva papenda akagadzira izvozvo ndiani. uye akareva dzochoka Uye akataura zvobva zvabuda pakiranga. mufana Taura kwaseko. tifuna zvinhu zvipinde ndizodhadhe Kuti zvinhu zvifambe nemo chaimo. mufana Kunza kutaura kwatateguru. chabwino Zvakanaka. rero ndikupasa makwara rero Nhasi ndikupa mushonga musoko. makwara ndikupasa nawo ndikubhagarisa Mushonga ndikupa handisi kukubhadharisa. kuri kubhagara munhu abhagara ateke nyemba amerikani Kuri kunzi kubhadhara mushonga uyu vanokubhadhara mari yakawanda. asi ndikubhagarisa chii Asi handiri kubhadharisa. ukapa marero Waumwa nhasi. mawa nkucha bwere nkucha vanhu Waumwa nhasi mangwana kusvika mangwana uzoya pano. mufana Pazvinzi. inenge yafadza yachiwiri Inenge stage number 2. mufana Kuzvinzi. penamwana nanga mafara kutsinyira vanhu mafana kureva rera Antu kana pane mashonga wada kuti utsinira pamusoro ipapo taurira futi kana pasina wana kupiwa mushonga woendako woshandisa uri kuno. Ndinotenda sekuru ndakutongoti sezvo ndatongoya pano sekuru mukatongoti ndopanoperera dambudziko rangu ndakutongovimbone zvamushandiipa ndakutongovimbone zvamushandiitira ndatambura. apa uzati kureva kuchita ukurevana kakatiziwa o ukurevana mutima wokuti utsudzuke Andi zvinhu zvakutaura izvi muzukuru zvikubva pasi pemwoyo wako here kana kuti kungo ravazomveka akubva nini hanzi kutaura kwadukuita kubva pasi pemwoyo wako here kana kuti waita zvokumanikidzwa kuti Hazvina kumboita ndawira zvokumanikidzwa ndatouya kuti nditoitirwa nasekuru. zvakanaka. kana pari bengani utsudzuke ine kwanza kuposa makwara Kana pasina imwe nhau chisununguka hako kuenda panze apo umira kupiwa mushonga. Hey,